wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha, Mwari werugare vakugonesei. Mm, shoko randinaro manheru anhasi It's coming from the book of First Samuel. First Samuel chapter 17. Inyaya yakati rebei but ndine malines anoda ndibate atingagone kubatsirika nawo manheru anhasi. So it's the book of Samuel, First Samuel chapter 17. So ndichatanga ndaverenga verse 4 then I'll skip ndonoverenga the next line. Tat Petra, how are you doing? God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. So I'll read. First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17 from verse 4. A champion named Goliath, who was from Gath, came out of the Philistine camp. He was over 9 feet tall. Verse 5 ndopandiri kudaro. He was over 9 feet tall, verse 5. He had a bronze helmet on his head. He had a bronze helmet on his head. And he wore a coat of scale armor of bronze. Line randava ndibate ndivhesi 5. Mai Tinkler, you're welcome. Eh, Peshi Zivuku, you're welcome. Pauline Mwahila, God bless you. First Samuel chapter 17 verse 5 iri kudescribe heti yanga yakapfekwa naGoliath. He had a bronze helmet on his head. He had a bronze helmet on his head. Pastor Tupane pakadiko paBotswana, God bless you. Simba Muteke, may the good Lord bless you. Goliath wanga wakapfeka heti yebronze, a helmet of bronze on his head. I want that line. Then I'll skip. To First Samuel chapter 17 iyoyo paverse 49. Reaching into his bag, taking out a stone, he slung it and struck Philistine, the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead and he fell face down to the ground. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaya yandinayo manhero anhasi, it's a common story, inofunga nyaya iyi tinoiziva vazhinji about David and Goliath. Pandatanga kuverenga pari kudescribe kuti Goliath wanga wakapfeka heti yebronze. Asi David paanouraya Goliath, Bible rinoti wakakanda dombo rikandotema paforehead pake rikasinka mukati memusoro and he fell face down to the ground. Goliath had a bronze helmet. Helmet, heti, iri designed to cover the head. Iprotection yemusoro. Asi David kuti awane victory against Goliath, he had to strike the head. Yet Goliath anga ane protection over his head. Asi victory yaDavid ine chekuita nekukanda dombo rinonotema musoro the forehead. Zvoreva here kuti heti yaGoliath yanga isiri covering pamusoro wake nekuda kwekuti kana dombo rakakandwa naDavid rakandotema musoro waGoliath? Ipo pandaverenga pati he was putting on a bronze helmet. Yekukavha musoro but victory kukunda kwaDavid kuri kungouya bedzi nedombo raakakanda rikandotema mumusoro waGoliath. To me, ndiri kuona a picture yekuti the kind of hat yanga yapfekwa naGoliath yanga isiri designed to protect the head, kana kuti if it was designed to protect the head, how come David threw a stone rikasinka paforehead paGoliath, yet he was putting on a helmet? Handina kunzwa kuti dombo iri rakasvikotema pahat rikapinda mumusoro, but ndanzwa kuti dombo iri rakasvikotema paforehead rikasinka kupinda mukati, yet the man was putting on a helmet. I don't know vanogona kunzwisisa maBible scholars kuti in those days the kind of helmet yebronze yanga yakadesignwa zvakadii, but it seems as if nyangwe hat yanga iripo to protect the head of Goliath, still the head of Goliath was vulnerable, wanga usina enough protection. Sei David waita sarudzo yekuda kutema musoro iye achiona kuti munhu uyu ane hat yaakapfeka? I want to show you a picture. Zvinotaridza kuti Goliath paakadonha facing down, his face to the ground, wakadonha nekumberi. David akanda dombo rikatema musoro uyu, ndokubva adonha facing down. Zvoreva kuti pane kurwa kwakavanzika pano kuripo pakati paDavid and Goliath, kuri more than the two people fighting, but the hand of God riripo. Pakuti kudii? Nokuti kana chinhu chabva chiine force from the front, normally when it knocks you down, unodona facing this way. Why? Because chakutema chabva kumberi, chikakutemba pamusoro apa, force yabva from the front. Saka kana waakudona, machances ekudona nekumberi ari lesser than kudona nekumashure. Sei David wakafunga kuita struck the head iye achiona kuti the head of Goliath ine protection of this helmet? Number one, anonzwisisa kuti this battle is a spiritual battle, so he fights this battle with revelation more than observation. Neobservation, it's hard kuti uti ndoda kutema musoro iye munhu ane a helmet of bronze, but by revelation unoona kuti ndinofanirwa kuita strike the head. Why? Because isu shoko raMwari from Ephesians 6 rinoti we must put on the helmet of salvation, kurati the true helmet yeprotection yako is the helmet of salvation. Maybe I need to open as well. Putting on the helmet of salvation. So by revelation, because Goliath was not an Israelite, he was uncircumcised Philistine, which means spiritually haana the covering over his head, nekuda kwekuti circumcision was a shadow picture of salvation, the covenant between man and God yeropa. So David paanoti, "You uncircumcised Philistine," chinhu chaanobva aziva ndechekuti if this man haana covenant nedenga. Remember, David was also a prophet and Jesus is also the son of David. So muna David mune kuziva kuti uyu haana the helmet of salvation because he's not circumcised. Saka pandichastrika against his head, musoro wake physically une covering, but spiritually ndo uri naked, hauna a cover, nokuti he is not is part of Israel, haana the helmet of salvation, so his head is vulnerable. So by observation, David aitoona Goliath ane hat. By revelation, remember, this is the year of greater revelation. May God grant you the grace to have a greater revelation so that you don't fight by observation, but you fight by revelation. Hauite zvinhu nemaonero ako. Unoita zvinhu nemaonero eziso remweya by spiritual knowledge. So Goliath, although anga aine a covering of a helmet of bronze, he was still not covered spiritually by revelation because he was a Philistine, not circumcised. That is circumcision yaiva sungano, a covenant between man and God. So it was also a shadow picture of salvation in the New Testament. Remember the fight yaDavid naGoliath is also a shadow picture yezvida kuuya kuzoitwa naJesu kuti ape vanhu salvation. Maybe I'll go deeper but regani kudzoka kumashure mushana. So that's why iye David paakapiwa a bronze helmet naSaul, he refused. And I'll read. First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17 from verse 38. Then Saul dressed David in his own tunic. He put on a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried to walk around. But because he was not used to them, he said, I cannot go in this. I cannot go in this. I'm not used to them. So he took them off. He took them off. Which shows kuti David haana kuenda ane a physical covering mubato yake naGoliath. But he had a spiritual covering through understanding or by revelation. Shield yaanga ainayo is the shield of faith, yanga iri invisible. Chaanga anacho chiri tangible matombo 5 aakatora, and I will explain why 5 stones for one Goliath. If he is a man of revelation, of man of faith, why 5 stones to attack one Goliath? Nokuti paakakanda one stone, Goliath was defeated. But David aenda kurwizi, he picked 5 smooth stones. Bible rinodescribe mabwe kana kuti matombo aakatora. He went to the river, to Jordan River, and he picked, not Jordan River, but he went to the river and picked up 5 smooth stones. Matombo aari kuenda kundotora i5. Raanoreleasa to attack Goliath i1. Why 5 stones? He is a man fighting through revelation or spiritual understanding. He knows kuti Jesu paari kuuya kuzotipa victory, chaanouya kuzoestablisha pekutanga anonzi magospels or the synoptic gospels i4, the book of Matthew, Mark, Luke and John. And the 5th book rinonzi the Acts kana kuti mabasa, which means David ari kuti is now preaching to us kuti pabato yese yaunopinda, chaunotanga kuva nacho usati waita zvaunoita is the gospel of salvation, the first 4 books. Saka muchiona kuti haana kukanda matombo ese ari 5, kureva kuti akakanda 1 mubhegi make mukasara 4. In other words, ari kuti you must have the gospel in you. The first 4 books, they are a shadow picture of the gospel. Matthew, Mark, Luke and John, masynoptic gospels, shoko raMwari. Kuti ukava neshoko mauri, ndozvinokupa simba rekuita mabasa. The 5th book is the book of Acts. The 4 books mark gospels. So kana wane gospel, wane knowledge, wane the truth of the word, it's easy for you to act and the Spirit of God will back you. So mubhegi rake makaramba muine matombo 4, iye akareleasa 1. Ndokubva atema Goliath, Goliath akawira pasi. The first 4 books haunzwe zvizhinji zvinoitwa nemadisciples or maapostles, but pa5th book, the book of Acts, Jesu waita hand over now to the apostles. Saka raakunzi mabasa avapostori, the Acts of the Apostles. So the bag raDavid rine 5 stones but he releases one which means mauri iwewo mubhegi reunderstanding you must have the gospel Matthew, Mark, Luke and John shoko raKristu. Kana wariziva waakurirarama then you release, you act. Saka paakakanda dombo 1 achisara ne4 asara nethe gospel. Sa ari kuti when you have the gospel you can act and the heavens will back you. I'll download another dimension. David paari kundotema musoro waGoliath, musoro unotakura 5 senses. Pfungwa dzemunhu scientifically dzichinyatsodescribe i5 senses. Saka iye paari kundotora matombo 5. In other words, he's preaching also to us kuti battle yepfungwa kuziva ndokune nyaya than simba. So paari kutora 5 smooth stones, ari kutora the understanding, the knowledge of man, kuti munhu akava neruzivo mupfungwa dzake, akava nepfungwa dzine chekuita neshoko raMwari, anodefeata Goliath ane pfungwa dziri ordinary dzisina shoko raMwari. He picked 5 smooth stones from the river, not from outside. Why from the river? The river or water is a shadow picture of the word. Shoko rake Mwari akarisvinurira, aridzokere kwaari risanzadzisa chaaritumira, semvura inonaya panyika ichimeresa mbeu, haigone kudzokera kudenga isina kuzadzikisa kumera kwembeu. So the word of God is a shadow picture of water. Saka matombo aya anzi 5 smooth stones nekuda kwekuti hatikunde chakaipa nechakaipa. Goliath akaipa. Hatitori matombo ari kunze kwerwizi akaipa. Saka Bible richitodescribe kuti wakatora hurungudo kana kuti 5 smooth stones. Chinoita kuti matombo aya ave smooth inhau yekuti when the river flows, matombo achirovana ari mumvura, marough edges anobva. Saka David prophetically uri kuziva kuti hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chekaipa nechakanaka. So he went on to pick 5 smooth stones, not ordinary stones, but ari kutora matombo ari smooth, hurungudo, matombo anowanikwa mumvura. In other words, ari kuti pfungwa dzako, your mind must be renewed by the word. Marough edges, kufunga kwawakaipa, kuronga kwako, marevenge aunofunga, handiwani kupa victory. But pfungwa dzako dzikavandudzwa, dzikashandwa neivhangeri yaKristu, dzikanaka, unokunda chakaipa nechakanaka. Haukunde chakaipa nechakaipa. Amene ndiri kunzwika here ipapa? So battle yaDavid naGoliath ibattle iri mudimension inonida revelation more than observation. So he picked 5 smooth stones from the river. Matombo iwaya aakatora haana kukanda ese, only one, akasara aine 4. 4 aasara nawo, they just represent the gospel. Kuti mauri ngamuzare shoko raMwari, ndorichakupa simba rekuita zvinhu. The word in you and you will act because you now have the word. Maybe I'll read kuti upanzwe. 1 Samuel chapter 17 from verse 39. David fastened on his sword over the tunic and tried to walk because he was not used to them. I cannot go in this, he said to Saul, because I'm not used to them. So he took them off. Verse 40. Then he took his staff in his hand. Choose. And chose five smooth stones from the stream. He chose five smooth stones from the stream. Kunze kwerwizi kune matombo ariko, but he went on to pick smooth stones. Chakapa Bible kuti ritsanangure kuti matombo anga akaita sei, it has to do with the revelation of the mind of man. Kuti your mind must be renewed by the word. Not removed, but renewed. Mufungo wako semunhu ngauvandudzwe nepfungwa yaMwari. So he picked five smooth stones. Hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. Saka ari kutora matombo akanaka, five smooth stones. Then he released one. The book of Acts. Maari masara four. Matthew, Mark, Luke and John. The gospel in you will empower you to act and the Spirit of God will back you. Five smooth stones. Nekuda kwekuti the battle iripo pavalley apa is the battle of knowledge. The battle of the mind. So David paanoreleasa dombo richindotema musoro waGoliath, he failed, wakadona facing downwards, which shows kuti Mwari vanga vakabata the head of Goliath, because the force kwarabva richitema munhu kuti adone, munhu ari kutodona kuri kubva nedombo racho iye Goliath wacho, which shows kuti hazvaigona kuti David apotse Goliath, nokuti with faith you won't miss. Imagine mukadzi aiva nethe issue of blood. Remember, mukadzi with the issue of blood, she came from behind ndokubva abata the hem of the garment of Jesus from behind. Remember, it was not easy to recognize Jesus, even uchitarisa face. That's why the Pharisees had to pay Judas kuti varatidzwe kuti Jesu ndeuyu. It was not easy to tell kuti uyu ndiye Jesu. He was humble, aingoita sevamwe vake ari pakati pevamwe. So vanhu vakatobhadhara mari kuna Judas kuti show us, which means it was not easy. But mukadzi ane the issue of blood, because she came by faith, saying, if I may touch the hem of his garment. So paakauya from behind, chakaita kuti aregere kupotsa. Faith is an eye opener. Faith is of the word of God, and the word of God is light. Ukaoperata mufaith dimension, uri kuoperata mulight and you won't miss. So David, nokuti une faith muna Mwari and God is backing him, hazviite kuti apotse musoro waGoliath, nokuti kune simba, kune ruoko rwaJehovha rwakabata, the invisible hand of God rakabata, the invisible hand of God rakabata musoro waGoliath. That's why dombo parinongorova, Goliath will fail facing downwards. Paari kudonha musoro wakatarisa pasi, that's also a picture yeworship. Worship kana kuti respect kana kuti honor, in those days, mamwe macultures, even till today, munhu akauya achirespecta nekuworshipa nekurumbidza mumwe munhu, anoita sekunge awira pasi facing downwards. I've seen this in Nigeria, they still do this, kuti munhu kana achida kuita pay respect and honor to somebody, anouya oita kneel pamberi pemunhu facing downwards, obatwa pamusoro apa, opiwa blessing. So Goliati paakatemwa nedombo akawira pasi, akawira pasi facing downwards. That was a picture iri kurecogniza kuti problem yamakatadza kusolva, sei David agona kuisolva? He is a worshipper. David was a worshipper. He worshipped God. Goliath in the valley chaaingoita bedzi kupopota, but ukaverenga zvakanaka Bhaibheri rinotaridza kuti Goliath waipopota nekunetsana nevana veIsraeri ari muvalley of Judah. in the valley of Judah. David, a believer or a worshipper, ndiye akadefeata Goliath. And Goliath paakadonha, akadonha in a style of worship or paying respect. Achiedza kuti kudii? Nguva yamakapedza muchiteerera Goliath achipopota nekukutukai, aibvisa worship mamuri, aibvisa kurumbidza Mwari mamuri. Saka changa chaleka kuna Israeri now hakusi kushaya Mwari, but they are not worshiping God. Why? Because worship inosimudza Mwari. Bible rinoti anogara murumbidzo dzevana vake. Worship inodenha denga kuita zvinhu. So Goliath paakatemwa nedombo akawira pasi facing downwards, ari kutopupura kuti makaleka worship. So through worship ndopamunogona kuwana victory. I'll read to show you. First Samuel chapter 17. Now the Philistines gathered their forces for war and assembled at Soko in Judah. In Judah. So Goliath wainetsa vana veIsraeri vari pavalley yeJudah. Judah means praise. Judah means praise. So Goliath wainetsa vanhu in the valley of praise. So chaakabvisa akadzima muvanhu ipraise because they were now praising Goliath. Samakaona kuti David paakauya achitaura achida kuinvestigata kuti ndingaite sei ndinowanei ndikarwa nemunhu uyu. They were busy praising Goliath instead of praising God. Yet they were in the valley of Judah. They were praising Goliath. Vaidescribe zvaanopfeka, victory dzake akatanga kurwa kubva kare. So the praise for God was taken. They were now praising Goliath. Saka panga paakudiwa a worshipper. Somebody who can praise God and activate heavens kuti Mwari ape vanhu victory. Muvalley manga mashaikwa, muvalley of Judah manga mane kupopota nekutukwa, musisina worship, honor and respect unto the Lord. So pakaita a step yemunhu anoworshipa anenge David. When a worshipper came in, in the name of David, akareleasa dombo. And the Bible ratsanangura kuti David paakakanda dombo against Goliath, dombo rakasinka mumusoro. All right, I'll read as well. First Samuel chapter 17 verse 49. Reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead. The stone sank. Dombo rakapinda mumusoro. That's also a revelation concerning knowledge or mind. David paatora 5 stones ari kungoti hondo iri pano ine chekuita neunderstanding ne neknowledge. Vanhu pane zvamuri kutadza kufunga, kuona nekuziva. Saka dombo rakakandwa naDavid harina kungotema Goliath, Goliath ndokubva adonha, but ratsanangurwa kuti rakaita sink into the head, rakakureva kuti nhau iri mukati. iri mukati dombo iri rakandotemawo pfungwa dziri mukati umu rakapinda mukati mukati memusoro munongoreva knowledge mind pfungwa brain saka uyu paatora 5 matombo akandokanda dombo rikanopinda mumusoro magoliati rikanodisturba 5 dziri muno dzaa dzakonzera kudisturba israeri kuti iwoshipe mwari so it was the battle of the mind Bhuku raGenesis 3 pa15 Mwari vachitaura pamusoro pemukadzi uye pamusoro penyoka. Bhuku inosvika painotsanangura ichiti nyoka icharuma chitsitsino but you crush the head of a serpent. The head of a serpent, musoro wenyoka, imindset yadevil. Musoro wenyoka haisi nyaya yekutsvaga pane nyoka wotsika musoro. It was a revelation yekuti victory yako is when you crush the mind of the devil. Why? Nokuti the devil paachauya haasi kuzorivhesa zvakaitwa naJesu paCalvary, but achauya newrong information, newrong mind yekukudisturba kuunderstanda. So what you need to do is to crush the head, the head which is information. Saka David paakanda dombo, dombo harina kungotaura rakatema Goliath, Goliath akawira pasi. Rataura rakasinga kuenda mukati. Kurati mukati mune nyaya. Why? Nekuti Goliath anga aintroducer a new system, a new order in the valley. Instead yekuti muvalley of praise, muvalley of Judah, muve nepraise unto the Lord of Israel. Vanhu vanga vachiudzwa for 40 days vachiudzwa mashoko naGoliath to an extent yekuti zvavakanzwa kwenguva refu yakabva yava part of their life. Chinhu chausingade, mashoko ausingafarire, nziyo yausingafarire ikagara ichiimbwa nguva zhinji nearly every day uchiinzwa, one day you'll be surprised kuti unogona kumuka uchiimba nziyo iyoyo. Nyaya yaunonzwa kwenguva refu, it becomes part of your system. So Goliath anga aintroducer praise for himself, abvisa praise for God nekuda kwekuti une mashoko ekutuka nekuvhundutsira aaita mazuva ese. Akapa vanhu wrong identity, aitaura achiti varanda vaSauro, choose a man. Yet vanhu ava havasi varanda vaSauro, vana vaMwari, they are the children of Israel serving under Saul, not servants of Saul. Goliath ndiye akauya nesystem nemashoko ekuti choose a man who fight me. Mwari ndokubva vatuma a boy in the name of David. That's why ukanzwawo naSaul anga akuti ayo you are very young. Kureva kuti vanga vapiwa idea, vanga vaatakwa thinking system, belief system. Saka David paakanda kanda dombo harina kungotema musoro waGoliath. Bible rati the stone sunk into the head of Goliath. Kureva kuti zvine chekuita nemind mukati umu ndoinoda kudisturbwa nedombo rekutenda. So wakadonha facing downwards. A picture of respect or worship. Why? Ari kungoti imimi muri muvalley of praise of Judah, but hamuna kutora nguva yekupraisa nekuworshipa Mwari. Imi muri muvalley of Judah. Saka anogona kungondikurira is a worshipper. Saka paari kudonha facing downwards, ari kungoparidzira kuIsrael kuti you missed worship for a long time. Handizvo ndiri kutaura nani madekwanano. Worship must be a lifestyle of a believer, not a church activity. Kurumbidza Mwari ngachive chikamu or part and parcel of your life as a believer. Irege kuva chinhu chaunoita Sunday, nguva yacho kana yakwana kuchechi, anytime, anywhere, in the midst of trouble, worship God, give him praise, honor him, respect him. Kune matambudziko anongoita bhawa ukaisa Mwari panzvimbo yake, ukarumbidza nekuonga Mwari nguva dzose. David ane chaakaandastenda paanotaura achiti kuna Goliati, ndichadambura musoro wako. Iye haana bakatwa racho but ane the law yaanoziva kuti kana une chaunoda chawaona shanda nezvauinazvo zvawakabata. He released a stone, a sling, dombo rikanotema Goliati akafa. Iye akandotora bakatwa akadambura musoro waGoliati. Haugone kuwana bakatwa nekutaura bedzi but kana warilisa zvauinazvo unowana zvauri kuda. Akaita such a declaration but haisi declaration yekuti ndichakudambura musoro yakamupa the sword. It was the declaration and the action. What's the action? He released chaanga akabata in the hand. Paakarilisa zvaakabata mumaoko ndopaakatora zviri pana Goliath akamudambura musoro. The battle of the mind. A worshipper ndiye akava nevictory in the valley of Judah. God deserves worship and honor. Nguva dzose ndataura ndikati worship must be a lifestyle of a believer, not just a church activity. So David wakauya nevictory muvalley nekuda kwekuti kune chinhu one chaakaziva. Against Goliath wakapa respect and honor kuna Mwari. In the valley of Judah, people were now praising and honoring Goliath instead of worshiping and praising God for 40 days. So David paakauya akakanda dombo, Goliath fell down facing to the ground, a picture of worship. Uye dombo raakakanda harina kungotema Goliath, Goliath akawira pasi. Bible radescribe kuti the stone sunk into the head, sunk into the head of Goliath. Sei shoko rasvika pakudescribe kuti dombo rakaita sunk? Zvine chekuita nemind. Pfungwa. Goliath wakataura zvinhu for 40 days ikava part of lifestyle vanhu vakapedzisira vaakubhilivha nekutrusta nekutya Goliath vasisatye Mwari wokwaIsraeri. It was the battle of the mind. Wakaipa ane zvinhu zvaanointrodusa muupenyu. Pane pekuti ukapinda mumachallenges ane information yaanokupa yekuti at the end you respect problems more than God. Unosvika pakugamuchira mamwe matambudziko wozvipa kutenda kuti this is my lifestyle, handina kumwe kwandichaenda, handina chandichaita, kana situation idzi dzakandibata, upenyu hwangu hwakamira so hakuna kwandichaenda. Iyo uchiziva kuti with God nothing is impossible, but kune machallenges anotanga kuminisa nekutaura mulife mako to an extent yekuti you believe the problem more than believing God, which is a battle of the mind. Israeri ikakanganwa zvese zvakaitwa naMwari vachibuda muEgypt, ikakanganwa mvura yavakanwa padombo, nekuti kune murume anonzi Goliath apopota. I've come to tell you this, people of God, ukaziva Mwari kwaakakubvisa, kwaakakurwira uri, zvasimuka nhasi zvinorwa newe, haisi nyaya. Praise him, trust him, honor him. Israeri dai yakarangarira kuti takabviswa paruoko rwaFaro anga akaoma mwoyo, tikanwa mvura padombo. Now we are facing this battle. But nekuti Goliath wangopopota for 40 days, ivo ndokubva vakanganwawo kuti so takaita 40 years. Just balance the thing. Vakaita 40 years murenje mune nzara, vachidya murenje musina mvura, vachinwa mvura padombo. Vakaona minana yaMwari for 40 years vari under the covering yegrace, vachisangana nemablessings aMwari for 40 years. But 40 days dzekupopota kwaGoliath dzikaita sekunge dziri kukansela experience ye40 years vaina Mwari murenje. I've come to challenge you tonight. Usakanganwa Mwari kwaakakubvisa. Izvozvo ukazvirangarira, chero mupata wawasvika una Goliath akadii, turn that valley into a valley of Judah, a place to worship and honor God, and God will back you and victory will be on your side. Hama dzangu, Mwari werugare vakuitire nyasha, Mwari vakuitirei favor. Blawelaza mfumo wanga muri bwanji zikomo kwambiri Mulungu akudaritseni Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Baba Muringai makadi henyu Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Giuta Sekai Nashe zvandaziva a happy new year to you people of God. God bless you, God bless you, God bless you. Mai Murwira Nyakunda pakadiko pa Australia. Pastor Shoko House Rustenburg, may the good Lord bless you. Mai Shapna Manjenje, God bless you. Pastor Tukane, how are you doing? How's Botswana? Dumelanga, may the good Lord bless you. Baba Gideon Mutandwa, Baba Chelsea, how are you doing? I hope I find you well. May the good Lord bless you. Shingirai Sukuma, may the good Lord bless you. Mai Jene, Clementine Jene, may the good Lord favor you. Thank you so much. Jessica Becha, may the good Lord bless you. Linda Makaka, may the good Lord bless you. Mai Mwenda Mberi, kwakadiko ku Manchester. I hope I find your sister Monica Nyaku, house Australia, may the good Lord bless you. Mai Jojo Nyautore, house Polokwane, may the good Lord bless you. Molin Chikuni, may the good Lord favor you, woman of God. Yvonne Murumbi, Ivy Case, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Ray Murova, may the good Lord bless you. Mukoma Semu Nyakunengwa, a happy new year to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari vakuitire nyasha zvikuru, muve neusiku hwakanaka. A good night to you, people of God. Sister Talent Mahembe, God bless you, God bless you, God bless you. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of protection, your hand of blessing. Zvinobatwa nevana venyu, zvavanoshuvira muupenyu, denga ngarizarurwe pamusoro peupenyu hwavo. Even in the valley of challenges, mutsai mwoyo wokuramba tichingokurumbidzai nekukupai mbiri. Muri Mwari asinganyarari kana arumbidzwa. Muri Mwari anosumuka mhandu dzoparara kana rumbidzo yayo kwamuri. Takupai mbiri nekukuremekedzai manheru ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Murare munyasha. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitirei nyasha. Vari kune dzimwe nyika, muswere munyasha. May the good Lord bless you. This time difference thing, it just shows the amazing work of God, nekuti kune vamwe anenge ari masikati, kune vamwe utori pakati peusiku. So thank you so much, people of God. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So blessed to see you online. A blessed new year. Ropafadzo yaMwari irambe.